Pane mwana tinombobvunza kuti ndiwani. Chinobva chati nditaure. Ini chandangotumwa chire ndikuda nyama. Saka pamashure panenge panga pati potsekei. Ndizvo zvonga. Sati tasvika ipapo. Akagwesha almost 100 meters. Achigwesha unge nyoka nedumbu so. Achigwesha nedumbu unge nyoka so. Toshandisa munamato ebva tombotochi. Mure Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy. Pano patinoona nenyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nomastreets esocial media. Nhasi ndava ndakakubatirai vhidhiyo renyaya iri kunetsa pamhangura. Inyaya yemwanasikana ari kuteverwa negudo kuuya pamba. Mure Zimbabwe ndisingapedzi nguva kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe, wokomenda, wolike nekushare. Zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipusha vhidhiyo redu. Tine nyaya dzinopisa mure Zimbabwe. Ngatione vhidhiyo. Tosangana mu comment section. Thank you so much. Makadiwa na mkoma. Tepedu makadiwa. Tiripo. Tita kupinda munyaya atichita muzwara nhasi. Ndinovimba nyaya yenyu chisviko kwandiri. Yakasvika ichiti pane chiti kana kuti zviri kuitika mukati mekurarama muupenyu hwenyu. Ichiti imimi pamusha pari kunzi pakasvika gudo. Rikagara pachivanze harina vakataura naye. Ndozve zvimwe zviri kuitika. Uye zvakare mune hanzvadzi yenyu iri kungoita seinoshanyirwa nezvinhu. Ndosaka ndizvo zvinotyisa zvinokatyamadza ririro dambudziko ramuri kusangana naro ramuri kutsvaga rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Sada kuti mumbotitsanangura kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwenyu. Chokwadi dambudziko riri kuitika mukati meupenyu hwedu ndere nzadzisikana isiri kuita zvakanaka. Iye anova ne15 years ari form 3. Saka akangotanga achiti side rangu riri kurwadza. Day rechi2 zvinhu zviya zviri kuwedzera. Rechi3 ndipo paakati mudumbu mangu muri kupisa. Panguva iyoyo akabva atoti pamwoyo pangu paakubaya. Saka pakati pamwoyo pangu paakubaya abva atozarirwa. Akutokundikana kufema zvakanaka. Ndobva tamutora ndokuti amhanya naye patikaenda kunobatsirwawo. Ndobva anobatsirwa paya ndobva zvataramuka. Tichidzoka ndobva zvaita sei zvabva zvatanga futi. Saka zvadaro paya mubatsiri aitibatsirawo panguva iyoyo abva ati ngaambomira kudzokera pai, kudzokera musha kuti ashandirwe ari pai ari musha, ngaamboshandisa muteuro uyu ari kusaidi. Saka isisi takaona kuti kusaidi kwatingamuendeseka hakuna kumwe kwatingamuendese kunze kwesisi wake waigara kudhuze nekupi neikoko ndokwatakamuendesa. Saka tamuendesa ikoko dambudziko harina kumirira, rakangoramba richiitika everyday. Saka akapedzisira kuti semunhu akushanyirirwa kana kuti nechikwambo chiya chinouya chomupfeka chogara maari otanga kutaura. Zvaaitaura papi ipapa. Saka ari ikoko kwasisi wake kwaiva ari kunga takagara almost 2 months tisingarari tichigara takamurindira. Saka zvinhu zviya zvichiwedzera kupedzisira zvaakuitika nemasikati. Saka yanga yava day and night no kurara 2 months. Saka kwaigara kwasisi wacho kuya vakabva vati da kuenda kuchipatara. Saka ngaambosara kupi kwamuru. Ndobva tamutora paya ndobva tauya naye kupi kumba kwatikauya naye ndepamukoma noti pakaberekwa. Pamukoma ndopangarasi pangoti just about 100 meters kubva papi paakaberekwa. Zvadaro paya sisi wacho wabva vaenda kupi kukliniki nemurume wavo tabva tasara nasisi. Tongoti kubva kwasisi kuya just about 200 meters kubva pamba. Ndo pakatanga kuita sei kuonekwa gudo richifamba nemuroad yatakafambira. Nematakafamba namo ndo maraita sei maraitera namo. Kusvika pamba pakaberekwa harina kuona papi ipapo nokuti isu patakaenda hatina kuona futi papi ipapo, takangobva straight takananga pamukoma. Saka ndo marikapinda nani marikapinda nawo. Pakarara nosvika patakasiya musikana. Saka rasvika paya mukoma wangu akatogara vakatotsamira
madziro emba so. Funga just about 3 meters kubva panga pana mukoma nepanga pane chi panga pane gudo. Saka panguva iyoyo hapana kana kumbowanika simba rekuti munhu achati kana kuti iwe kana uda kuri mhanyisa gudo rere. Panga pakangostikiwa kungogariwa kungonyarariwa kuti zii kusvikira gudo riya radarika ndobva ranoti pindei nechemumahuswa harina kuzombooneka kuti rakafamba sei. Apa raidarika richipfuura nepamba ipo harina kudzokera kumashure. Harina kudzokera kumashure. Rakaramba richipfuurira nerwendo asi rakambozorora pamusha. Rakambozorora pamusha. Ndobva ratopinda kunga rakangoti pindei mbichana zozo kungoti rangoti vharikidzei kana nehuswa ndo pakazosara pachisumuka vanhu kutarisa kuti kurafamba nekupi harina kuzombooneka kuti rakafamba sei. Vanhu chakavatasa kuti vati yowe gudo kana kuti chii kuita sekuti vanga vanyararidzwa here kana kuti vange vanga ipapo. Inini ndio maonero angu varatidza kuti panga panyararidzwa kuti hapana kana munhu anofanira kuita sei kumbosumuka kana kuita action nechitiko chipi ichocho. Apa ndipo pamba nemusikana. Apa ndipo panga pane musikana. Paipa mati hamuna kuenda kumba makabva ndipo pane musikana. Atipfuure dumberi patatasira paya. Zvadaro paya hatina kumira kufamba nemusikana. Saka tafamba nemusikana tasvikira panguva yekunyatsoona kuti mari yaita sei? Mari yapera. Hatisisina kana sendi. Takati manje zvatisina sendi toita sei because takarima foja tatadza kuishanda nekurwarirwa kupi ikoko kufoja kungosvikira pakutsakatikawo mombe takatengesa tichizama kuita sei kutsvaga rubatsiro. Mari yaingopera zvinhu zvinoita asi hapana kana change yamboti yaitika. Ndo saka taitotsvaga rubatsiro kuti dai vawaniko vangakwanisa kutibatsirawo atibatsirawo nokuti hatisisinawo pekutangira tapererwa. Hatisisina kana kuziva kuti todii. Alright. Dakumbokurukura pane musikana apa. Iye musikana zviri kunyanyoitika paari ndezvekuti muri kuti akangotanga achiti ari kunzwa mudumbu apa azonobatsirwa. Iye zviri kunyanyokuitika paari zvinotyisa kana zvinokukatyamadza kuti urwere hwacho mutisvike pakuti uyu urwere hwekauyu une zvimwe zviri kuitika paari. Ndezvipi zvinoitika paari musikana uyu? Zvinoitika paari musikana uyu such as pano kuya chinhu chiri kumupfeka. Chamupfeka anobva atochinja zvokuti isisi tinobva tanyatsoona kuti hachisiri sisi wedu atinoita sei atinoziva nezvaanenge akuita papi ipapo. Saka zvamupfeka kudaro aibva ati kuna sisi wake waaigara naye avo ndiri kuda kuita sei, ndiri kuti tiende kupi, tiende kumba. Achibvira sisi wake. Saka nezvaanenge ari pepe sisi wacho obva wada kuita nharo anobva ada kutanga kurovani sisi wacho kuti yose uchiramba kuita sei kuenda kumba. Kumba kana ngaida kuenda ndikupa ndokwenyu. Angaida kuenda kumba kwatakabereka. Alright. Abanga kugara na sisi. Abanga kugara na sisi. Alright. Saka zvadaro zvaisika nguva yekuti zvaibva chataura manje kuti ndiri kuda nyama. Ndatonzi ndisadzoke ndisina nyama. Saka isisi manje hatizive kuti nyama iyi yaitaurwa yada kuendwa naye kupi. Asi nyama yaibvirwa mutumbu wake ndo nyama yaita sei yaibvirwa kutaura ipapo anenge akabata. Saka ruoko ane dambudziko roruoko rwakachoka 2018 aitawo musikanzwa zvakadonhawo muti. Asi ruoko irworwo manje dambudziko riya ratanga nekuda kwezviri kuitika paari zvokuti tinotobata tosunga makumbo kana zvaita sei kana zvatanga. Saka chinhu ichocho chakamupfeka chine nguva manje yekuti ezvinozvi chaakuda kumubudisa papi pamba zvokuti zvakangobata nyangwe usiku nyangwe masikati anenge akuda kutongoenda. Alright. Ane musere wamunorangarira achitomboenda nekuda kwechinhu ichochi. Chichakaitika ipapo. Ipapo sisi vacho vakangoti riva rembichana ngoita sei angoenoti suke maplate asiya munhu ari mumba. Paari kuzonodzoka mumba memo yaona munhu hamuna. Munhu aritoita sei atoenda.
atoenda ndo patakafonerwawo kubva kumba ndokumhanya takutanga kutotsvaga takutanga kutsvaga munhu. Ndofunga ndakamuona pamwe afamba pamwe almost 5 kilometers netsoka asi zvinhu zvairatidza kuti zvanga zvakamubata. Ndafunga ndakapamhanya netsoka ndakamhanya shuwa zvonyatsoona kuti ndamhanya ndaingotera push because ndandakona mutindo wepush ndo ndaingotera chete ndichimusvikira ndichimubata shuwa ndakasvika zvakatombata zvokuti kana mota ichibvawo kwaatsauke mota ndoingatemire kutsauka because ye road haatsauke apa anenge achitofamba akavhura maoko akapfumba zvibhageri. Ndobva ndasvika ndobva ndamubata ndobva ndakumbira pandakakumbira because pandamubata ipapo akabva aratidza kuti pane chinhu chamuita sei chamubaya nokusvika kwandakaita abva atanga kutofemuruka kutozarirwa kutonge munhu akutoita sei munhu akutoda kutofa apo ndiri 1 ndabva ndamubata ndobva ndamudhonzera pamashops andakaita sei andikaenda naye ndobva ndanokumbirawo sauti nedota ndobva ndamukwiza ndobva pakamboti chochi bengeno ndakamirirawo kuti pakazosvikawo vamwe madzikoma tichimutakura paya chidzokera naye kupi ndopaipapo aitobvunza kuti panapa ndasvika sei kura kuti angafamba 5 kilometers asingatombozive kuti ndasvika sei panapa. Ndobva tadzokera naye paya tadzokera naye iye pamba manje pamba paakaberekwa apa kuti uya kwatakaita kuno kupamba hasvike. Iye hanjadzi yako yatikutaura nezvayo pamba haatosviki because ari kuti pamba ane zvaari kuita sei zvaari kuona saka patongoti almost 2 months dzese pamba hasviki akatongosvika pamba zvinge zviri tori zvokutomanikidza sachezi akatosvika kuti pamba pane zvinototanga kuti kuita sei kutoitika panguva iyoyo paari iye anogona tanga kutongotenderera achingofamba zvirunzwise